All right. All the way from Shamba. Varuvere maoko. Makamboya ere panapa mama. Andisati. Makasununguka kutaura nere. Ndakasununguka munhu waMwari. Are you sure? Yes. Okay. Makambonzwa munhu anonzi purity ere? Ndini munhu waMwari. You are purity. Yes. Are you free to talk to me purity? Yes. Young man, kosei wakapusa. Andambopusa. Eh? Wangwara? Ndikuteerera zvamunotaura. Utoteerera ka? Ko anonzi Simba ndiani? Ndini. Simba akangwara murore maoko. Ndipe ruoko Simba. Zviri sei? Eh? Tuwana Simba. Uri tu? Mumwe wacho ari kupi? Vari kumba. Okay. Asi ndi baba? Akangwara zvesho asi tiri two. Kuna Simba senior? Na Simba junior? Ko George ndiani? Isenemu. Mesa muna Simba George? Okay. Can I talk to you, Mama? Amen. Somebody say 1, 2, 3, 4. Muna vana vangani, Mama? 4. Ndoti mungoita changamu ndikunotaura. Ndiani ane mofa yada kutanga kuprofitwa andidzisire nzvimbo. Mugare pasi mama. Ndoda mofaya. Anonzi Esther ndiani? Is there an Esther? Yes, Father. Esther, tell me one thing that you want God to do for you. So far ndiri kuda kuti kubasa kwababa kufai ndikwanise kuvaka kustand. Shaita nestara Jesu. Zvatonaka, wabva kupi? Vaifull. Mukutodedera nekundoona. Bless you, you're free now. Mama mabva kupi? Ndiri kubva Lower Gwelo. Lower Gwelo. Mwari akuitirei zvakanaka. Imi muno muchechi tine vanhu vanobva Chimanimani here? Do we have people from Chimanimani? Ndiripo. Ngatimbogarai pasi nimboita lolo. Agarai pasi mama ndienda topfuura. Because mukaita kunge mukundimudhurira ka ndingazokoro nyengerera kuprofita here. Changamu. Now mama nyaya ndoda kukubatsira nyaya kuti ndiri kuoneswa murume wenyanga akasungwa. Am I correct? Chokwadi akatobuda nezuro. Nezuro. Amen. Akagara 1 week. Amen. Ndobva mamutsvagira bail. Amen. Now chiri kundinetsa ndiri kungonzwa pachingonzi mabhudhi wasi mabhudhi mama? Panga paine wani mubhudhi wanga inaye akasungwa. Chinonzi mabhudhi chi? Vakomana vemabhemba. Now, but nyaya tiri kutaura nezvayo ndeyekudhara iyi. 2004. 2024? Imika. Ndaramba. Now, ndiri kuoneswa nyaya yakamboita kakunyararwa. Yakambonyararwa. Asi yaita kakunyararwa ndobva yazongotanga gore rino. Yakangotanga last week but one. Aha. Amen. Asi izvozvi zvichiri kukunetsai imi makamira apa muda kuti murume abatsirwe. Amen. Mandoda kutanga ndambogadzirisa bitterness iri mamuri. Chokwadi baba. Nokuti ndatarisa imi makambosiyana nemurume. Amen. But manga mane vana vatatu. Amen. Ndobva matomboseparata. Achigara nemumwe mukadzi. Amen. Akandisiya baba. Muchibatwa rafu. Amen. Can I do some serious stuff? Now, chinonzi chiwa chi? Chiwa. Do you know Anna Chiwa? Chiwa. Ko vana mofu? Ndiri mofu. Na chinonzi chiwa chi? Shumba. Mimi ndiri mwana mofu? Ndiri mwana mofu. Handidi kuti ndiprofite sirizvo.
Inini ndiri muyera mhofu, murume wangu muyera mhofu futi. Okay. Now listen to me now. Flexa mchana. Magamba nzi magere. Ndamwene wangu. Kwa anuzi Shayeni. Shayeni mwana wangu mkomana mkuru. Now, listen to this now. Ndatarisa in the realm of the spirit. Ndoda batsire murume. Amen. Nyaya dzake dzipere. Amen. Dzaari kunetserwa dzigadzirisike. Amen. So ndamusunungura. Tinotenda baba. Tinotenda nezita raJesu. Mati mabva kupi? Kushamba. Kushamba ikoko. Amen. Yaprofitwa I nemuprofita. receive in the Yagadziriswa nezita I raJesu. receive, man of God. Young man. Baba. Unoziva kuti seinda kuti ndikudzore pano. Do you know that? Ayo. Anga achida kuti muye kuno kustereke ndiye. Ane gore rese achingoti mama handei. Saka nezuro manero akati ndakuenda ndega. Ndosaka ndakusemudza kechitu. You are free now. Kwekwe Revival Night na Prophet T. Freddy. Kwekwe Revival Night Musuwe Friday 29 May 2026 kubvana 9 p.m. kusvika kwaedza. Ibungwe Friday 29 May 2026 Kwekwe Sports Arena 445 off stand number 13119 Faraday Newton Kwekwe opposite Salmona Gardens ndo patinenge tiri. Kune vanoda kuona munhu waMwari one on one, mukana unenge uripo. Tibatei nhasi pa 0778 059 270 0778 059 270 WhatsApp number 0786 318 886 0786 318 886. Goodness and Mercy Ministries, the home of prophecy, deliverance, word and prayer.